Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Hau Masvingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Takuita kusakura nekuzunza. Nasi unokata kukupai dari rekupedzesera rakaitwa kwaChief Dotito asi vaitonga ndiChief Bushu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muzuva ranhasika tauyaka nenauye mukomana aichera zvidhina ndokusangana nemapfupa emunhu. Ukasangwarira zvinhu zvinoita zveupenyu izvi zvika unopedzesera wamujeri. Ndonauya tiinayo muzuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas media, Trumas is everywhere you go. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas, everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Sabu kunyamjira nyamizi right sabu kunyamjira no kuya sabu kuzore biko simu za kwa yuji ndopika maperi pamari masu achataura dare rino achavecho kwadi isinga ripedzere kuwa ichireva zangu nema mwari chibasa pachikora chandahamu zadare vamari kuti dare redu ndopika maperi pamari masu achataura dare rino achavecho kwadi isinga pedzere dare kuwa ichireva nema mwari chibasa pachikora chandahamu zadare chirohanu chedu Secretary maita basa gurukota pamusoro ichangamire gurukota nedare pane nhau iri pakati paSabhuku Nyamuchira nemwana wevillage anonzi Sandra Tongai Nyamizi. Vese vanobva paNyamuchira village mudunhu renyu rinochangamire. Case number 15 yegore rino. Claim iri kuti Sandras uya utsanangure nhau yako yekuchaya zvidhina pachuru chine bhuva ukasvika pane munhu ukasazivisa Sabhuku kana changamire. Sandras uya utsanangure nhau yako yekuchaya zvidhina pachuru chine bhuva ukasvika pane munhu usina kuzivisa Sabhuku kana changamire. Nhau iyo changamire makurukoti Sabu kunyamjira kuyaita ntizi ndakaita nzoti ndaikonza kutaura kusvadiki ndikatafira wiki pachitaura pamwe ndakabva ndazobva komiti yangu ndaidendeaasikenobasa andi tinoona zvatinhu zvazvitaura pamabhongo zvakura ndakabva komiti yangu ine A neB nec ndakabva masabu vangu C neB nemakomiti yavo nesetaziaapisi zvakenda kunoona saka pachira unoona payapayapa vaona unoyanisiyasiaa ndobva ndatora kunyango ndamufonera ndikati iyo tiri pano pamba pako panapa ndikubudawo ndikuenda kuchechi ndikambokutena mandichitozomubara nengozi ndokubva ndamushedza awe ndobva ndamuti iyo chitiko chiri panapa ichi kwachionawo here ndobva nditi humu ndikachiona ndikuba kwachiono katasei achinzi ndikatongopfuchira fuchira mabhonza ndikati noho ndakasika kuoneka kazvakotaurika nevanhu vanhu vakufamba vachitaura mabhonza napanzi
Afunza inda kufunza makoza zote. Ndio nguwa yote inafumu mradi wa planga kwa msheza ndio kwa nini za lawa bana. Chukua na matomba ya bana kwa tatibu. Makatuli chera hapo ndio sio mbaya. Matomba ya sisi ndio ndio hapa ndio tukaangalia kwa tasha jeni baba. Na mfuko zote ndio kuona makati ya kuona kwa kumbo zona waelewa kwa. Sasa mimi zamazi itamazo mtini mawe anaba islamu zaidi sikilema mshenzi wa mtaala sisi ndio sisi kama sisi na mama ndio kuita sisi ndio baadaye sio anakatoa ngwangu baba nikaona ngoma na ile ashataka toka shukrani sana nikakuta kwa ngere baba nakuta zifaa nikakuta zo mtsama ila wewe mtu na kuma na ile tera kwa toina sana anakuya ngakatuza mwana wake ninga anaomba sika tisini za kupiga yote kama nataka na yeye sasa inginyo suguza kwanza hicho mwenyewe kwa baada basi sasa yeye ndiye pasi mbele ya sio wala kuno wani siku tunazungua mambo kwa tawa tunapo tu ya atikindwe kutizo za shule sorry anaposhisa shule Quando uno tu na maita chimina, chuo chimina. Uno itasi, ni mwana. Ndongo tana ngoro. Ini ndakanya jina ndakataka kwa jina. Mwana wao sasa. Ndio ndio cheke sasa wangu cheke mali tikani. Ndio hizo ndio. Sasa ndio kuelewa. Tunatombo tulipa. Design ndio unaenda kuona sasa kwa. Ndio ndafunza baba. Katika kunisi kama mtana. Magazo unakishi. Kwa wakati ndio ndio sipo ndio chance na ngoro lema ndio tena sana. Daga 2021. Katika hiyo kitu na hapo bwana. Na sipo ndio katusia moto ya shamba na katika hiyo ndio shiku ndio chama kijana. Kwa wakati kuona wakati hiyo ndio ndio pasi katika baadaye mafunzo bati tuzo mafunzo yake. Nikati mimi mwana sei tukaanza isi kitu ainenge muka isi bwana ndanga siko nyango ikifunga ngozi mjite jeje baada inenge wanini unaangaza kwa wanini tata imitiba varembe hizi mpasie pakala hapo sio mwana wa zozira kangadira kama hivi patatosia tena ngozi kwa ina watu mkaa nasino 21 22 23 24 25 26 rand now hapa jana break kwa sababu nuka kama vile kwa kula chini ndio na kamera mungu brand yetu na wewe ina nakupata kuona kutipana baba ita afuli ndakazoona sababu machini katika page ndakatoka kanda uwe ndakatoka wakati kitu wana jizera ndakashua kwa jiji wanakwenda kanda shitaoni wakati sita sasa ndakatasha kutaona ndio Jangan lupa jangan tahu lagi. Berarti sasa leo kutu kidini ndakata yini na mwisho kwa baba baru ndio baba ndio kuchechi. Kana bwana sino mungu kwanza utawa sababu mungu zaidi utaura shei. Mtu mmoja yini kinga tunaona kwenye jina ndio kuisira. Kwa tuwe tuka aona bodi tinetsa kuti kwa achichi mina muita sei. Primera sesión. Entonces la paz no va unita así. Ndio kwa mambo. Tunaenda kwa sababu. Mpaka pasi. Ndio ahora ndio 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 pasi tunapata ndio. Mwana mnana solo jenero. Ndio pataro. Walipo anaye mguru. Walipo. Walipo baba. Hata sisi baba. Ndio baba hadi hata sisi baba. Jini solo jenero. Asante rasi. Munobhadhara eimudari. Munobhadhara mombe. Mombe nini? Nembuzi. Isaizvo izvo. Asi zvamambo izvo. Mwanaume. Vanotongwa chida chainaka. Nemucheka muchena. Mucheka muchena unonobva kuti wagadzirwa. Unogadzirwa zvakanaka. Unozvitisa mwanaume. Haisi mhosva waitozwa waita. Wanga usina kuziva. Asi ndori dzinongodzoka kuti. Ingozvisa rasitarasi. Ndasvika. Whatever was that mama was something more is never mama. I was a just number one. So I told you to warrant. You lose your pass. No, say that.
kuzvidzidzira kuti tsika yenyu Nasikazoma December because the original discussion on the aiwa ndinopanguva 2021 surely chaiva wazvakare kuti ndinomunhu ndatokuzoti nyaya ndeyakudhara inokuitira namo zvazofungunwa nemvura inokupa mukadzi zvinoenda kunosai ungoraitika tikwenda tapedzera unogagararira watarisa panzira asi pakachena kare ndokatondipa nguva kuti nemunogona kuti mangwana kufunza kwakachena mise mwedzi mitatu auchipa odhauti ochitatu peni unongoisa mukuendesa uchigoenda dotuzive makuva yanowanika mabhonzi pawanimita makomwe wakunyanya muhono yaituwa pakusivesera patinendekana nasikuru vamasojena ingarikwana vakatozvituwa hatina sizira tinogurwa kana pandaikanya vaitova tichitotangana saka patikazova nemabhonzi ipapo pavazoyasa ndakasenda kuno vatora tima nasekuru maita akonachi ndipo vakazoya ndobva vanyatsa kuningina ndikuvadzidza nomvura ino nyaya dzakandaimisa nazvasi handinene saka pavakaenda tinobata ino kunoro muisire mumbe ndoida next week kana don't abuse time when I kana tunisa tozodosira kumbira usabuse vanhu toona kuti unemataurira samuna unokuda kuzvinakireyo ichaukuzvinakireyo ndakunyakatsengwa kunyoitoini saka unekazvikaira kodai angakupembudzi anofangusa respect don't let this tisemtiziyo toida dare rinotera chinorimai dzavo dzinoasamuzitoita munogara mochete itakuri wenani ndokuti tikupemba chipinderakwa zviti saka ndozva tiri munhu ndazvona tomunhu unokwana naibo ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yezimbabwe tongai tinzwe munotiwo kudini nazvo. Andrew Neshamba signing off. Ngatsakanei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh